Zvakwana ka. Zvatakachiita zvese zvaita. Zvaita manje. Saka musoro uri musoro. Eh, musoro uri. Saka baba chinoisa kuzuva chitiri. Apo ndakaona chigodi apo. Tisatochikata mugodi. Tikate mugodi. Izvozvo ndozvakanaka vatakata mugodi. Chigodi ichocho ka hachishandi. Chishandi. Eh, saka bo. Chakafa kare, wana haachiri mvura iko. Iso. Ichi chitambo ichi. Apa manje tinoda kusunga chinhu chipi? Ichi. Sunga apa tichiita kuti Fana fana kuita ndawa. Ati mazivo wani sizokwanza kufamba. Asi manje ka iri ropa iri mukaranzwa kubikira. Ngoza imuke. Amuke. Eh, amuke. Eh. Rishoma here? Ehe. Saka ichi kai uchiise apo tifushire fushire chi Apa. Bata iwe. Vanhu vanofunga kuti kwauraiwa munhu here mbudzi here. Apa tabudirira. Yeah. Apa ka. Taita. Chigodi chacho chiri pamhiri apa apa ehe Saka yenda ipapo. Pakadarika wani. Chii chamakatakura Isai pasi, isai pasi, isai pasi. Muri kuenda kupi? Ndikuenda kwani ko chichi chiri mumaraini muri kubiwa mbudzi mombe kana vanhu vari kupondwa Unozwa chii? Ai, mirai ka, mirai. Mirai muone. Mimi ka. Imimi endai kwamukuye. Ichi kai. Aiwa ndiendesa ndaona zviri umu. Tinokuramwira ichi. Tichawarambira. Tinokusira ichi. Baba Ndinosiya chii? Tichawarambira. Tinokusira chituna. Mumborineiko mutsaga? Nditaridze apa chikurema. Kana iri nyama kana mbudzi ndahwina manje. Ndione. Mune chitunha umu. Usabate. Aiwa, aiwa, vakomana vatiza apa. Machiona vitaona imimi mdara. Aiwa, pane varume vatiza. Atenda mapurisa. Aiwa, mira. Mdara ndimune chitunha. Machiona kupi? Uri kumhanya iko kubuda robva waita fanika hamene hamene. Uya kudhuze, uya kudhuze pana mudhara, pana mudhara kuita sei? Auraya. Kuuraya chikwe. Munhu. Munhu? Yeah, endai. Hende, hende itese kana uyu. Unondiperekedza. Uri undiperekedza? Alright. Saka mamu. Ari kunyepa. Mirai mukati muri kunyepa ka. Handina Chii mune iwe mbana mune imwe. Muri kuita Munhu aponda mdara, aponda ari Aiwa. Hamusi vamwe chete here nemudhara uyu? Vatiza varume vacho ndaona vari panapa vari two. Mapondei. Mune chitunha umu. Chitunha. Mune chitunha zveshuwa. Mudhara, mudhara chinhu ichi uri kuenda nacho kupi? Aiwa chisi changu. O mwana, achisi chako siko uri waonekwa pana. Aiwa vatiza kani vanhu Yomba. vacho. Yomba namamusiri mese here nemudhara? Vatiza ona Aiwa pana zvinotyisa izvi. vangotiza. Unoziva kuti mhosva dzakadai so dziri kungoramba dzichiitika muno. Izvi zviri kuda mapurisa. Iwe nemudhara uyu mufana iwowo ka ndiri kuona kunge muri vamwe chete imi. Vatiza. Aikona kuda kuramba iwe watiza sei uri kupi? Kuramba Atiza kani ndiye. changu. Ainetse mfana, mfana inini mudhara uyu ndinaye pana. Chimhanya chi munodaidza vanhu kumaraini uku. Nyangwe Ehe. ndiripo asi hazvisi zvangu. Mudhara zvinhu izvi ndo zvako. Handina kumbomira ndabata izvi. Saka iwe wachiwana kupi? Vakomana vacho vamhanya vaenda Waenda nekupi ko? Vaenda kana- Ndara pfungwa dzako dziri right asi ukupenga. Dziri right. Waponda ka? Aiwa handina kumboponda. Ko mwana wamuona ko mwana ka? Vatiza vanhu vacho hameno kwavaenda neuku. Aiwa iwe mudhara mudhara uri right uri kupenga kana? Aiwa handisi kupenga ndiri kutotaura chaizvo chaizvo. Hausi kutaura chaizvo chaizvo. Iwe mudhara ndikakurova dai ndandiri mupurisa ndaikurova waitaura chokwadi. Aiwa Mwana ndambobvira ndabata. mwana ndewakuku. Handitomuzivi. Chingori chituka chandatongoona wa. Wachiona uchibva kupi? Ndangosangana navakomana vachibuda netsaga apo vatiza vaenda vakadai kuno. Alright. Aiwa vanhu vanosvika mudhara. Vanhu vanosvika ndakutigarira pasi. Boss chimwe chako ichi. Hazvisi zvangu Eh, kani. Hazvisi. ndezvako. Aiwa. Unouzirani? Aiwa hazvisi zvangu. Eh, gara pasi. Aiwa. Gara pasi. Aiwa. Gara pasi. Gara gara pasi. Isa Aiwa. Chi chi chiita steady. Chimira kana watiza uchataura kana vanhu vauya. Mwanangu, zvawakaita izvi kufa kwawakaita kunondirwadza. Hauna kurwara, hauna kuita sei kufa uchipondwa. Zvakabva kupi kudzinza kwamunako kana kuti kudzinza kwababa wako? Izvi zvinorwadza izvi, asi munhu anorwa ega. Kwawakaitwa izvozvi izvi ndokwandinoda kuti udzokere unorwisa zvibude pachena sekukuuraya kwawakaita iwewe. Enda unodzosera. Handina zvandingakwanisa kuita kuti ndidzosere ndega ini, ndinopedzisira ndamumaoko mumapurisa. Asi kuti iwe enda unorwa wega. Ndakusima maruva aya, maruva iyaya nda achakumutsa iwewe. Wende unorwa. Pane vanhu kana? Hapana vanhu pano, hapana. Gari kitchen. Ah. Hapana. Munhu ka akabata zinovava ngawaviwe yega, kwete kuti anondiningirina anoita kuti mhosva dzawo inini ziparire inini. Hai hai, ah. Iye akadya zinovava iye ngawaviwe. Ehe. Ah. Ah. Ndikandira minzwa minzwa. Hai, ndakabata zinovava inini gava mutoro unonyanyoona kuti mutoro hausiri, unotakuzwa mutoro usiri kwako. Uzi manje anokutakuza mutoro usiri wako. Ramba ini handidi kuripa iye handisina kupa. Hayi, ndika apa ndikamumwana pese apa pese nepadoa parire inini. Pese asikunyepa profita aziona inini futi ndakaro. Anyepe. Ai. Iyi mhosva haisi yangu ba, ndisarire pana ati bhegi seda arowaviwa ngeumwe iye. Mutoro ndewake unoremera vanhu. Aiwa aka zvimwe zvinhu ngazviremere varidzi wazvo. Zvimwe zvinhu hazvidi kuremera vanhu asina kuti asina kuzipara. Zvinotsikiswa ndini. Hai. Izi ndaramba izi. Iye akati mwamwaya urambe uchimwaya chete. Ngozisvika mupindi muteuro wapera. Jimwaya. Ai, ai, ko uku kuita sei? Uku kuita sei? Eh? Muri kumwaya, muri kupopota, muri kumwaya. Ndakuzwa apa, ndauya kudhara. Muri kumwaya, muri kumwaya ah. chii? Munozwa aiwa uku chii? Eh. Kuroya uku kuroya. Muri kuziva chii? Ini ndiri kuva uko ndaona apa muri eh. kumwaya apa ndazwa so uko noise. Aiwa munoziva chii ndakumirirai munda. Mandimirira sei muri kumwaya chii? Kumuvunzo ka. Ya ipapo. Ai eh. uyu uroyi uyo baba diki. Mafunga chii? Munoda kundipezera wana. Aiwa. Aiwa kabanga nipenge kabanga ini. Kabanga munoda kuti mugare pana. Akati akati paya. Ndiani akati chii ndiani akati chii? Apa muri kuita sei so? Mataimira panapa ini nandi. Aiwa. Aiwa mataimira ini nandipo ndafamba. Ndakumirira iye umu ndikaona imimika mamirira ka ya mamirira asi ka dai mamirira inini ndauya ndaona time aiwa ai bebeka ndidaize wanhu ndaiwa mukadaidza vanhu manje ka azidiki tinotaurirana ka kutaurirana seiko takavira kudara kutaurirana chiri kufamba hapana apa ndakuona apa muri kumwa uyai muone aiwa ka unoziva ka tikagara pasi titaure ka takavira kudara birizi kugara pasi so chabuda apa apa nasi so ndakuona apa mukuda kuti mumwe beta mauya ya beta mauya awa kundiroya awa andiroya ndawaona so handisi kuroya awa ari kundiroya birizi wawa Mirai muone. Niki muroi. Ndamuona. Akuisa kutoza. Enda. Niki mubate ka. Uyo. Mubate iko. Uyo anoroya. Niki andiroya iye uya mufungi. Ndaona apa kuti ndisike pamba apa. Haya pachazikike pamba. Maona. Ada kuuraiwa muroyi. Ya anoda kuti mamurowa beta mamuchora gu. Ndamuona. Ari kumwaya mushonga. Maona. Munin'ina wangu uya. Apanduka kupanduka munhu. Eh. Zvikuitika mai ndezvekuti pane muprofita anodzosera gogo kuseni. Kupi? Anogara apo pamhiri pekarukowa panonzi manera edenga so. O apo pamiri apa. Pamiri apa. Kabanga kuti niende ipapo ndawa kukumba uku. Makatinomuona yega. Mota go back to sender. Munhu akadai akaipa. Ndawa kumba kuchagarika. Aiwa. Unopinda sei Vanopera. Vanopera hona. Aipa imi paipa. Imi munenge makapfeka maheti akafanana futi. Munin'ina wangu iye uya uya munin'ina wangu iye uya maona. Apa uroyata. Ameno auziwa. Aiwa beta ndiende. Endai kwekwe. Ya beta ndiende. Endai ikoko. Makaenda kwamanera edenga. Paipa. Zvinhu zvese zvinozotiudza Mozotiudza kuti zvakamira sei. Beta ndiende uko kwamuprofita kuri kutauriwa kuya. Vaukama. Ah, andikwaza paya. Andikwaza. Yeah. Andibata kawadi paya. Ndikati kumba kwa mkoma wangu ani munuzira andiro. Rova kai. Ya andikwaza. Akalibe ndizokere kumba. Anasi kukwakuzokereke. Une wondo, wondo. Titambire kana asikana. Ende matogona matoya asikana ndakaremerwa. Ndakaremerwa. Zvakaoma amai mwana. Zvandaona apo. Ingatitogara pasi. Amai mwana tasvika apa amai mwana. Ndaona baba apo pachimwaiwa mushonga. Mushonga wei futi pachimwaiwa mushonga. Handizivi achangoshaura here paya. kuti vanhu ava vawirirane. Mukoma nemunin'ina amai mwana vada kuurayana. Amai mwana zvanaka mai nekuti mukoma wacho azviona ega. Zvakaoma. Ndikunga ndikokuya kwamadzibaba kuya. Apa ndipo apo pakanyorwa madzibaba Ndunge apa. Ehe, mirai ndiende ipapa apa. Anodaira kana nyika ikaramba, eri anodaira ka eri. Zvakanaka Abrahama, zvakanaka Isaka, before sechimainda, zvakanaka Gracia, wini wini spaya, zvakanaka mukati meJerusarema, zvakanaka tens Abrahama, zvakanaka Isaka. Munhu waMwari, muno hamubvumirwe kuuya neheti muno, hazvibvumirwe. Bvisai zvenyu, zvakanaka, bvisai zvenyu. Manje unenge uri pasipidi. Zvakanaka, pfugamai zvenyu ipapo baba, tikubatsirei. Zvakanaka Abrahama, zvakanaka Isaka, mukati meJerusarema, zvakanaka. Ikandiwataurire Zvaitika ka kumba. Zvamaufambira, aiwa. Amen. Kuno kuti tinokubatsirai. Amen. Kunoku kunonzi kwamadzibaba Ndunge. Amen. Zvakanaka. Amen. Ndawakumba uku ka, uku kwandiri kubva uku ka. Ah, mirai ndikubatsire baba. Regai ndikutaurire zvamunonzwisisa. Ndava nekuti inini ndakatumwa kuzokubatsirai imi vanhu vepasi. Amen. Zvakanaka. Amen. Ndoda kukutaurirai kuti ndaoneswa kumawirira kwemusha wenyu. Amen. Ndaona kune murume ari kufamba. Amen. Murume ari kuuya akananga mukati memusha wenyu. Amen. Ndaona kumberi kwake kune rimi remoto. Moto? Asi rimi remoto iri, ndaoneswa muchibuda mukombe murimi remoto iri. Aiwa, nyaya iyi ai mikombe mikombe, aiwa. Aiwa, mirai ndikubatsirei baba, mirai ndikuudzei zvamunonyatsonzwisisa. Amen. Ndaoneswa mukombe uyu uchibuda mukati merimi remoto. Amen. Ndaoneswa mukombe uyu wakananga mukati memusha wenyu. Amen. Asi ndiri kuona mukombe uyu uri kudeuka ropa, kuona mikombe nemikombe yeropa. Aiwa, apa hapana mukombe ka, ndawa kumba uku ka kwandiri kubva uku ka. Mirai ndikutaurirei. Panapa panonzi pamadzibaba Ndunge. Ehe, ndaona pakanyorwa parodi. Zvino aiwa, inini ndinoita go back to sender. Mirai madzibaba, tikuratidzei. Onaya. Ah, uyu ndiye iye uyu. Aiwa. Chigarai pasi, garai, pfugamai apa baba, dzibaba, tikubatsirei madzibaba. Iye uyo. Hazvina mhosva. Mamuona? Asi munin'ina wenyu. Ndati mundibatsire imimi manje, ndamuona kumba uko ari kuita sati munin'ina wangu iye uyo. Mukombe nemukombe yeropa iri kudeuka. Kumusha kwangu vanhu vachipera kufa ka. Zvakanaka. Anoroya ka. Ndatenda hangu. Anoroya ya. Isusu tinoita go back to sender. Ehe, ndiyo ndikuda, ndainga iyo. Ehe, isusu tinoita inonzi go back to sender iyi. Abuda apa. Chimirai ndikubatsire madzibaba. Pano panonzi pamadzibaba Ndunge. Handibatsire ishu. Ini ndinondungaidza. Ehe. Iyi. Anoda asati atanga. Onai madzibaba, iyi i go back to sender. Ehe. One time. Ehe, futi. One time. Saka munondipa iyoyi. Go back to sender madzibaba, tinoita one time.